show in Bada 2020 strike. I have to give you a new tune. One job. Bada, ndakachibata kuti vatansikipa ini. Hatengesa ndisipita ini. Ndorwiskwandi netsenchashika ini. Ndendirizi andina noise asistika ini. Ndababa kabuna. Ora iti chita ini. Sanpet manotsa ndaticha ini. Ndapura fota nditicha ini. Ndosasa ndezanda ndandida frita. Vanoti nemsitara baba. Apa nokuti baba. Pura meso honaka. Anditengekene motaka. Life yangu makapa. Ndakuda Nyika ndakupinda live. First do it, ndakasimira naye. Ndakuda Nyika ndakupinda live. First do it, ndakasimira naye. Ndakuda Nyika ndakupinda live. First do it, ndakasimira naye. Ndakuda Nyika ndakupinda live. Facebook, Instagram, klika like. Ndibawona here uye ikunzika maiki. Amuzba kofu maona mbudzi yadzoswa buditsai maiki. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwane munu wese, chitubu chakavenekwa, chikaongororwa nana Mashoko takunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunu akaita kunge iwewe ndosoka uri panapa muzwana nasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu wagara uri mugari wepanapa ndangokutenda nekuita sei nokukurumidza kubhadhara rent. Right, pane show yakaitwa nezuro kumbare. Chinhu chekutanga ndechekuti vese vakavenga Winky D, vese vaitaura kuti hanzi show iyoyo haisi kuzobudirira nekuti sekalazi haapo, vakange varimo futi vachijamba mangoma. But vanhu vazonyanyozvimba pashow iyi vanhu vezanu PF, kubva kumasupporters ezanu PF neivo maofficials ezanu PF vari kupopota izvozvizvi. Manzwa introduction song yandatanga kuridza pekutanga iyo zvikanzi ndakachibata kuti dzvi asi handisi kipa. Hanzi vanenge vachindituka ini ndakanyarara kuti zi handiite noise handisi speaker. Amba azonopedza zvikanzi handitengeke nemota inini. It means kuti aiwa inini mota dzangu ndinadzo. Chero mukati muda kundipa, chero mukati muda kuita sei, handina kana basa nadzo. Saka ndo nyaya ndiri kufamba nayo zvamanje yekuzvimbiswa kwaitwa vanhu vanosupporta zanu PF nemashoko aWinky D. Handizoziva hangu kuti is it political kana kuti ari kungoimba zviri kungoitikawo zvatiri kungoona, because most of celebrities vari kutokumbira ende vari kutoona kunge sewiki neumwari kuti sewiki notibatsireiwo, sewiki notiitireiwo, sewiki notiitireiwo. But aiwa mukobvuya uya hatori nayo hatomboriwo mwari zvake uya handitika. But ndisandapinda munyaya yangu, pane rimwe vhidhiyo ranoda kukuratidzai. Azoita mashoko mamwe ataura futi Winky D zvikanzi ndakuda kumbotonga nyika, ndakuda kumbotonga nyika. Ndo zvazvimbisa vanhu izvozvo kuti ndakuda kumbotonga nyika ichimbopinda iFacebook live. Pakashata. Zvikanzi musaite kunge mapofu, musaite kunge mapofu, mbudzi yadzoka buditsai maiki. Mametaphors anenge achirohwa nemukomana anenge atori mahwani zvekutodaro. Ndisikatambise nguva mera tijambire muvhidhiyo racho muzvionere, muzvinzwire mega. Right, ndisandapinda munyaya yangu ndikuti kana usine business raunaro raurida kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri kubudapo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti tifambire, ndibate futi pasame number idzodzo. Toita sei tofambira nyaya dzacho handitika. Hanzi Kalisa Consulting and register a company in South Africa. Everything you need to know
you need to know to start a business, everything you need to start a business. Ndo vanhu vacho ivava vari kuita zvinhu zvamanje manje. So get in touch panumber dziri pascreen idzo. Vanokuregistra company and then they open an FNB bank account. Chinongodiwa chete ichi valid passport handitika. Ndo vanhu vacho vari kuita zvinhu zvachi zvamanje manje. And then tisakanganwe gwenzi rephytomed. Ndo gwenzi ranetsa, ndo gwenzi riri kurekomendwa kunzi aiwaka ukaita musoro, ukaita musana, ukaita mudumbu, ukaita mafibroids, ukaita makidneys, ukaita chipi chirwere chipi chaungangofungire zvacho, bata vasikana avo vari pachi vane manumbers ari pascreen ayo. Kana uri kuZimbabwe bata number dzakanzi +263 dzotaura nemusikana anonzi Nyari. Kana uri kuSouth Africa bata number dzakanzi +27 wotaura nani nemusikana anonzi Koni. Ndo vanhu vacho ivavo vari kuita chi, vari kuita zvinhu zvamanje manje. Right, rega ndipinde muvidhiyo rechipiri pamasongs 2 manyowani aisemplwa naGafa vachitaura kuti aiwa ndada kumbotonga nyika. Ndada kumbotonga nyika baba. Vanozvimbisa. Ndaona sekalazi vazoposta ndikati charwadza chavabata icho. Baya kudza goti life vanogaya ndiri 2 week fortnight andakurara ndakamuka ini coffee type Jacob baba vemaIsraelites ndikuvaona kuti mamera dondidzimira light but andikwata just do it ndakasimira night ndakuda kushoka mbare ndakupinda live Facebook Instagram klika light ndikuvaona kuti mamero mbare look, Mbare, I beg you please, let me just finish it. Don't make noise, Mbare. Right? Let me finish it and we enjoy after. What's up, Winky? All right? That's it. Ndikuva pasi kwenda kudenga dansa satellite. Skillful, line no messy, pasa neku right. Life yasi makasa, get it right. Segafa ndite zvekusasa nema petty fight. Zinenge dziri nyasha kupura 45. Vakutandi baya kudza goti life. Vanogaya ndiri 2 week fortnight. Andakurara. What's up? Andakurara ndakamuka ini coffee type Jacob baba vemaIsraelites ndikuvaona kuti mamera dondidzimira light but andikwate just do it ndakasimira night ndakutomboshoka nyika ndakupinda live first do it ndakasimira night ndakutomboshoka nyika ndakupinda live first do it ndakasimira night ndakutomboshoka nyika ndakupinda live first do it ndakasimira night Mashoko Nyika ndakupinda live Facebook, Instagram, klika like. Ndikuona here uye ikunzwika mic. Amuzi mapofu maona mbudzi yadzoswa buditsai mic. These are the ghetto anthems. Hanzi iri kunzwika here mic. Ayo apa ndo pane nyaya yesapa. Hanzi ndakuda kumbotonga nyika. Ndakuda kumbotonga nyika kupinda Facebook live. Mashoko Nyika ndakupinda live Facebook, Instagram, klika like. Ndikuona here uye ikunzwika mic. Amuzi mapofu maona mbudzi yadzoswa buditsai mic. These are the ghetto anthems. I know when you're original, they are the ghetto children's song. Uyu ndiye munhu akaipa uyu. Uyu ndiye munhu andaona zvamanje manje akwanisa kuvharisa kunyararidza slogan ya2030. Eno zvapana kana munhu wana kutaura nyaya ya2030 pasocial media. Varingotaura nyaya yaGafa kuti ataura kuti hanzi ndakuda kumbotonga nyika. Hanzi maona mbudzi dzadzoswa, mbudzi yadzoka. The goat, the return of the goat. But manje anonzi metaphors ndichikuonesai manje. Anoreva zvinhu tutu. Kana kureva zvimwe zvinhu achireva zvimwe zvinhu. Handitika hanzi varoda kupfudza goti life. Iye ndiGafa ndochi greatest of all time ndo mbudzi. Handiti murikuona. Saka in defense kana akuzonziwa aitaura zvepolitics anongotaura kuti aiwa inini ndini Gafa ndini mbudzi goat greatest of all times. Ndikutaura kuti musaita kunge mapofu. I'm not talking about Moses mpofu. Hamuna kuonera kuti ndadzoka kuti mbudzi yadzoka
budisai microphone kuti ndiimbe, but on the other hand futi it can be mbudzi dzadzoka, budisai mic chimombe. Auya anopisa musoro, uya anonzi Winky D ngatisiyane naye. But zvamanje manje vanhu vakatsamwa, vanhu havasi kufara nemashoko ataurwa naWinky D aya. Ndonyaya yanga ndangoya nayo kuti ndikuratidzei kuti muzvionere mega kuti agafa igafa boys. Sekalazi akazvimba ari magumbeze izvozvi, nevamwe vese vanovenga Winky D vakazvimba zvekutodaro. But vamwe vacho tanga tinavo nezuro tichijamba navo ngoma, vamwe vanga vasiko zvavo but tatinawo pama live stream tichiona tese apa pakashata. Ndonyanga chifamba nayo zvamanje manje as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes. Tuti is bye for now, ngasangane mvideo rinotera.